vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka atakakubatirai. Hanzi ko muri yeZimbabwe makadi kugara makandizivisawo makandipawo yambiro kuti iPhone haibiwi zvekudaro. It was in April munin'ina wangu uyo ainge agara kwemakore nemakore ariko kuJoni ndokubva achizoya kumusha. Saka paakauya kumusha akauya nabamunini murume wacho vainge vakauya kuma introductions nekuzongobvisawo zvimari. So mukomana shi ndakabva ndazoona foni dzainge dziri pachaja. Saka pamafoni awa painge paine foni yevamwe bamunini ndokubva ndazotaura neimwe hanzvadzi yangu. Saka hanzvadzi yangu uyu munhu wekuti anongoitawo zvekutenga achitengesa. Saka takabva tazoplana kuba foni iyaya. Zvino takati tawana mukana ndokubva tazotora foni iya tikabva tazonoiviga. Iwika nefoni iyi mukoma yakabva yazonowanikwa pamba pangu because takati taba foni then ndikabva ndazopa mwana wangu kuti anga achienda kunoviga foni yacho iyoyo. Lucky enough ndakabva ndangoti inge ichinoiswa mukitchen. Saka iye akangosvikawo ndokubva azongonoisa mune rimwe bhaketi rainge riine hupfu zvekuti dai anga akaita zvandainge ndakamuudza kuti ange achienda kunoisa foni iyoyo mubedroom mangu akazoti mama mukitchen ndo munoita hameno kuti dai ndakanyarira pai because ndakangotiwo handizivi. Mukoma ndakavhunduka mushure mekunge ivo pamunini vati foni yayi haitombonetsi kuwana. Saka ndokubva ndazokumbira foni yemunin'ina wangu naiyowo yainge iri iPhone. Ndokubva vatanga kuita zvavakaita avo ndivo vava kuti Google achatiudza zvose. Ndokubva tatanga kufamba tichivatevera kunosvika mukoma tichinoti pamba pangu mukitchen. Ndokubva azoridza ringington ikabva yatotanga kurira ringington irimo mubhaketi rehupfu. So iniwo ndakangoti handizivi zvimwe kuda vana. Apa mwana wangu uyo wandainge ndakaita naye dhiri ndainge ndatomuudza kuti ange achimboenda kwavatete vake. Saka akangoenda to the next village ndokubva achizodzoka mushure mekunge amainini vake vazodzokera kuJoni. So mukoma kusvika pari zvino munin'ina wangu nemurume wake havatombozvizivi kuti ini nemwana nehanzvadzi takaita dhiri rekuti tinge tichiba foni tisingazivi kuti mafoni acho ane matreka. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi muri yeZimbabwe makadi kugara makandizivisa makadi kundiudzawo kuti iPhone you just don't steal an iPhone like that. Hanzi foni yakanobatwa iri mubhaketi ndo mayakanowanikwa iri mubhaketi. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndinoda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti muSouth African mukadzi angatokuda here nemoyo wako wose kana kuti zvinenge zvingori zvemari chete. Saka ndine umwe muSouth African uyo wandakasangana naye nemuSouth African uyu takangosangana nawo pamasocial media ndokubva azondipa mafoni numbers ake. To my surprise akabva atondipa mafoni numbers ake. Saka ipapo ainge asati azviziva kuti idini ndinobva kuZim. Ndokubva tachizotanga kutaura tese paWhatsApp. Kubva zvatakatanga kutaura tose ndingangoti tatova ne2 weeks kubva zvatakatanga kutaura tose. Mukomana kana pari pafoni unonyatsokuona kuti mukadzi uyu anokuda. Like most of the times anogara achingondichengera achindibvunza kuti ndinani and we are always doing my video calls kusvika pakati pausiku tinenge tichingotaura chete. Saka iye ndikufanira kuti ndinge ndichinomuona month end. Zvino nyaya yaakazotaura akabva ati zvino inini sezvo ndava kuda iwewe and ndisina umwe munhu wandinofambidzana naye unozokwanisawo here kuti unge uchipota uchindiitirawo 1 or 2. Ndikamubvunza kuti sechi akabva ati kunditengerawo mafuta nei. Ndikabva ndamubvunza kuti saka mari yacho yaunenge uchida pamwedzi inenge iri mari. Saka iye akabva ati kana ukakwanisa kundipawo kana 1800 or 2 pamwedzi inenge iri right. Ndobva ndaziva kuti ndinenge ndakangomira newe chete. Saka muri yeZimbabwe ndikudawo kuti munge muchindibatsirawo because ndikudawo kuzivawo kuti iwawa maSouth African sure ungatonzi kutodanana nemuSouth African chaizvo here itori true love. Iye achitaura anoti ainge atova nemwedzi yakati kubva zvaakarambana nemurume uyo
waakazvara naye mwana. Saka iye akatoti I never thought kuti one day I was going to date a Zimbabwean guy, but ndakagara ndatokuda kubva zvawakatanga kutaura neni kuFacebook ndichitarisa mapictures ako, saka I can't stop loving you now. Munhu uya kutoti unotoona kutoti ya munhu uyu at all the times anogara achingondichengera, saka ipapa pa month end ari kufanira kuti anga achiuya kumba kwangu, saka iye anogara kune imwe province. Ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, please ndibatsireiwo, because I am in love with this woman. She's the most beautiful woman that I have ever dated in my life. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndoda kuziva kuti vakadzi vemuSouth Africa anokwanisa kutokuda here nemwoyo wake wose. Ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ini mukoma mafone numbers enyu ndakangosangana nawo mumagroup. Ndiri musikana ndine makore 17 years kuberekwa, saka ndinoteverera magroups akasiyana siyana ndokubva ndazoonawo mafone numbers enyu ndikabva ndati let me come with my own story. Pari zvino mukoma akusi kunzi ndiri kuda kubatsirwa, it is just that ndoda kungotiwo vanhu vange vachingonzwawo nyaya yangu just for record sake. Uye zvekare kana mukazoposta nyaya yangu nditumidzirei link so that ndige ndichizotevererawo mucomment section. So mukoma, zvinoitika pamba pedu ndezvekudai. So vabereki vangu vanhu vekutoti vane mari, but when we were still growing up taiwanzokuendeswa kuplot, but iko zvinozvi ivo baba havachazviiti. Taiti tikaenda kuplot then vamwe vashandi vaibva vanzi vange vachimbodzokera kudzimba dzavo as in kumaruzevha kwavanobva, then taibva tazonzi taifanira kuti tinge tichienda kumatanga. Taienda kumatanga but tiine umwe mudhara uyo akazoshayika ainge ari wekuMalawi, saka mudhara uyu nababa ndo vaibva vazouraya mombe, vaiwanzokuuraya bhuru vobva vazongorisiya ririmo mudanga meme, mombe dzimwe dzose dzirimo mukoma. Bhuru iri raiti kana rava kunourawa raingokuma kamwe chete robva rati zii, kana rava kuzourawa paya raisambokuma kana kuita anything, then vaiti kana vari uraya vobva vangorisiya ririmo mudanga. Saka taingofungidzira kuti zvimwe kuda mudhara uya ndiye anozosara achitora nyama yacho. Kuzosvika one day inini nekamwe kanzvadzi kangu tikabva tazomukira makuseni. We woke up really early, I think kuti it was somewhere kuma 4 am ndokubva tazoenda kudanga kuya mukoma. Pane imwe mhuka iyo yatakaona, mhuka yekuti nanhasi uno I can't even properly describe it. Mhuka iyi yainge yakaita kunge shumba, but yainge iri diki zvekuti yainge yakaita kunge imbwa saizi yacho. Saka mhuka iyi ndo yainge iri busy ichidya mombe iyaya yainge yakaurawa nababa nemurume uya wekuMalawi the previous night. Mhuka iyi mukoma takatoiona yakangoita zvekungonyangarika. One time it was there, the next thing it was not there, yakatongodisappear. Zvino takazoti taudza amai kuti ndo zvatainge taona kumatanga. From that day until now hatina kana kuzombodzokera zvekare kuplot nababa ameno kana vachiri kuzviita in secret. So izvi ndo zvava kuitwa nevabereki vangu. Saka I only noticed this was after vabva mukudzinga umwe maid uyu akashayika muna January umu. Then tikabva tambogara for a very long time zvekuti ndakasvika pakuboekana ndava kutoti pamba panapa kasi ndini ndava maid here. Vabereki vangu vainge vasingadi kutsvaka umwe maid, saka vakazoti vawana umwe maid uyu ari kurwara mukoma, but vabereki vangu vari kungoti tichazoti tinge tichizoudza hama dzake later on. Atova about 2 weeks kubva zvaakatanga kurwara, kana kumuka hasi kukwanisa kumuka. Pari kungoya ma-private doctors vachingoita check up on her. Saka mai vanongoti achapora uyu anopora. So what I discovered is mukoma, the day when this maid came, then amai vangu ndakazovaona vainge vakabata umwe mucheka wainge uri we light green yakaita kunge lime. So vakabva vazoenda nemucheka uya muspare bedroom munogara mamaid edu. Ndakabva ndaita sekunge ndainge ndisina kuvaona. Then ndakati vachingobuda muspare bedroom ndokubva ndapindamo muspare bedroom ndakatarisa ndichiutsvaka mucheka uya handina kana kuwana. I opened everywhere. Ndakati ndava kuda kunobuda mukoma ndopa ndakabva ndazoona kuti mucheka uya vainge vakatoita wekutowaridza pasi pembedha, kutowaridza chaiko mukoma. Ndikati what is the meaning of this? Later on mukoma
uyu maid akazoti zvino ava kuti ndava kuenda kunorara, ndikabva ndati let me go and hang out with her, then later on when I am getting out of her room ndobva ndazoita check up so that I can see kuti mucheka uya unenge uchiri wakawaridzwa here pasi pemubhedha. But mukoma mucheka uyu handina kuzowana, ndakangomuti ndine dzimwe bhutsu dzangu dzandiri kutsvaka. Then I looked underneath the bed and I did not see anything, kushaya kuziva kuti mucheka wacho wakazobviswa nani. I asked my little brother akati handina kana kumbogara ndakapindamo muspare bedroom, but I did not tell her kuti ndine mucheka wandakaona wakabatwa namama, ndikazoona mucheka iwoyo wakawaridzwa pasi pemubhedha wamaid. Ipapo amai vangu mushure mekunge vaenda vakanowaridza mucheka iwoyo pasi pebed yamaid vakabva vabuda nababa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinotondinetsa kuti ko mucheka wacho iwoyo wakazotorwa nani. The maid ndakabva ndazomubvunza mushure mekunge ndaushaya, but I did not ask her that same night. Makona makuseni ndakazoti ndaita zvivi ndikabva ndati iwe ndine umwe mucheka wangu uyo wandiinawo, hauna kumbouona here even underneath the bed? Akati kana you know what, I never even thought about looking underneath the bed. Ndokubva azototarisa pasi pemubhedha akatoona kutoti painge pasinawo anything. So ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma Nashe. Kwandiri handina hangu zvimwe zvinhu zvandingati ndinombosangana nazvo like spiritually zvinondinetsa, but this is what I have discovered about both of my parents. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedwe, hanzi ndo zvinoitwa nevabereki vangu izvi kubva tichiri vana vadiki. Taendeswa kuplot, then vobva vanouraya mombe, hanzi vaiuraya bhuru, then bhuru riya hanzi raingokuma kamwe chete. Vobva vatori uraya bhuru riya, but hanzi the following morning tikabva tazoona kamwe kamuka kainge kaita kunge shumba kachita kunge imbwa kachidya nyama yemombe yaya yainge yakaurawa. Zvakangooma hazvo vedwe, vanhu kunze uko vanobata. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma Nashe, ini pandainge ndichiri kuSouth Africa uko pari zvino ndava kunoka hangu kuzimu chakazokonzeresa kuti ndige ndichizosvika pakutiza South Africa. It was because ndainge ndonetsana nemuNigerian, and the fortunate part about it is that ndakabva ndazoitwa tip off neimwe friend yake. Saka inini ndine mwana wandakaita nemuNigerian, saka ainge ava kuda kundibira mwana wangu ange achizoenda naye mwana wangu uyu kuNigeria. Saka ndakabva ndaitwa tip off neimwe friend yake yandakambodana nayo behind his back. Saka akati ndakunzwira tsitsi, this is my tip off to you. Do you know kuti iwewe your fiance he wants to steal your baby so that ange achizoenda naye kunyika kwedu kuNigeria. Saka ndakabva ndati zvino ndoita sei, ndotsvaka kumwe kwekugara here. Akabva ati iwe, one thing that you do not know about us maNigerian, titori nemagroups edu ekuti we always pass on information, zvekutoti tinotoziva kutoti kana paine munhu anenge achitsvakwa we keep on passing on that information, zvekuti unosvika pakuzowanikwa. Saka kunyange ukaenda kune imwe province you are not going to be safe, but kana ukaenda kunyika kwako you might be safe. So mukoma Nashe, ndo zvandakabva ndazoita ipapo. Ndakabva ndazotiza ndokubva ndazodzoka kunoko. Ndiriko kunoko ndakati ndadzoka kuno ndokubva ndachizotoresa mwana wangu Beth, because uyu muNigerian ainge atori nechitupa chemuSouth Africa. So ndainge ndakatarisirawo kuti kana tazochata ndokwanisa kuzowanawo at least residency through spousal visa, but ndakabva ndaona kuti zvakafanana ndokubva ndadzoka zvangu ndikabva ndatorera mwana wangu birth certificate. So ndo zvaakandiudza izvozvo hanzi kuitira kuti kana akada kuzokubira mwana wako unokwanisa kuzomusungisa. So mukoma mwana wangu pari zvino atori nebirth certificate remuno mumuzimu, but tigere zvedu kumamisha. But mukoma Nashe, upenyu hwacho hwandiri kuraramiswa naye mwana uyu upenyu hwekuti hunorwadza. Mwana uyu mukoma ane makore 7 years, but dzimwe nguva zvinoitika paari ndezvekudai anokwanisa kungotanga kungoskrima achingoridza mhere achiti ndoda kuenda kuna baba vangu, ndoda kuenda kuna baba vangu. Mukoma anoti kana katanga kuridza mhere achiskrima achirova vanhu kudaro achiti ndoda kuenda kuna baba vangu, kana mukasamubata mukamukira mumba anobva atanga kumhanya kwayo kwekutoti munge muchizomubata hunge mazototsvaka motikari yekuti munenge mava kutomutevera. Apa anenge achimhanya mukoma achita sekunge munhu akagarwa. Tambofamba naye
naye mwana uyu. Apa tiri kunzi mwana uyu tikufana kuti tinge ndichidzoka naye kuna baba vake, nekuti baba vacho hanzi vakamugadzira. Zvino handikwanisi kuti ndinge ndichidzokera kuSouth Africa, nekuti ndinoziva kuti mwana uyu kana ndikangodzokera naye kuSouth Africa, which means kuti ndinobva ndatotorerwa mwana wangu naye muNigerian uyo wandakazvara naye mwana iyeye. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, kune avo vanozivawo maprofita vane simba vanokwanisa kundibatsira. Please ndiudzeiwo kwekuti ndinge ndichienda ndikwanise kunobatsirwawo ikoko, because hazviite kamukoma kuti ndikangonzi ndangozvara mwana wekuti ndangozvara kuti anga achingoendeswa kuNigeria. Handikwanisi, but chiri kundinetsa ndechekuti mwana uyu ndinozvibvunza kuti kusvika riniko, kusvika rini mwana wangu achingoita zvaari kuita, because kana kuchikoro kwacho zvinotomuafekta. Vamwe vana vezera rake vanomutya, because mwana uya wekuti anorova vamwe, anoita bullying, but bullying uya wekuti unonyatsokuona kuti this is spiritually connected. Nyangwe mumwe teacher wandinowirirana naye akasvika pakundidana akabva ati, mwana wenyu uyu it seems as if there is a spirit that controls his mind. Kuchechi ndinoenda mukomanachi, but ndasvika pakupererwa zvekuti ndava kuzviudza kuti kunyange kun'anga zviri nani kuti ndinge ndichienda kun'anga, even though I am a Christian woman. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu mucomment section. Pakaipa hanzi ndakazvara mwana muNigerian, but muNigerian uyu akandigadzira mwana wangu. Mwana uyu hanzi anenge achitinoda kudzokera kuna baba vangu, but ndinotya kudzokera kuSouth Africa. Ngativabatsireiwo mucomment section. So kuna pana mukoma vedu vaya vakaenda kuZim, handiti ndichange ndichingokupaiwo ma-updates. Saka vakandipa imwe update, handisikana ndakakupai that same update yekuti maswera sei mukoma. Nhasi ndiri kunzwa musiyano mudumbu mangu, kunyange ziya randaisibuda iko zvino zviri kuita richipera. Mukoma vedu vaya vainge vaine cancer pagumbo. So vatumidzira zvekare imwe message nhasi, hanzi how are you mukoma Nashi, ndiri kuenda kwaDr mangwana kunoonekwa kuti zvava papi. So let us pray and let us hope kuti at least vakadzokera kwaDr maybe vanokwanisa kudzoka nema-better results. Saka kana vakazondiudza ndichange ndichizoya neupdate. Pane vamwe futi vaiti vane ma-fibroids vakaenda kumusha zvekare, vanga vasati vandipa an update. Let's hope kuti she will give me an update, tinzwe kuti kwavakaenda ikoko zvakanofamba here. So I hope kuti she's going to give me her own update.